zvotaurwa zvichinzi vanhu veZANU-PF vopedzana, vanhu veZANU-PF vourayana nokuti maaccidents anoibva vanhu veZANU-PF awandisa. Chiitiko ichi chinoitika apa tinoona kuti musi wa18 April munhu achibva kuindependence toona kuti pane accident inoitika apo mota yevanhu vanga vakatakura vanhu veZANU-PF Ford Ranger aiwa inoita tsaona muguta reKadoma. Zvachamisa vanhu sanabendera mumashoko aya zvizere nokuti bosubscribe wolike wotina on the bell icon. Satipinda muna umunonyogwa muchinzi. The Zetara Peak confirms a fatal road traffic accident which occurred at 166 km peg along Harare-Bulawayo Road on 18 April 2024 at around 1100 hours, which 3 people were killed while at least 1 person was injured. A Ford Ranger twin cab with 3 passengers on board veered off the road before overturning and landing on its wheels. Sandozva tukapana zvinzi aiwa accident iyi yakainvolva vanhu veZANU-PF vaibva on their way ku independence asi 3 vakabva vafira pasport and then 1 was injured. Saka ndo nhau dzinobuda, ndo nhau dziri mudairo. Chinotudzai munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinai mucomment section medu, saka no subscribe like senotina on the bell icon. Tomochera maupdates anokupa pano paZM News Live.